murume ane tsamba here dzokudanga vanhu urori hainini pakwandinoziva wai muchitevera vanhu vamusingazivi munochekaniswa ukama nehama dzenyu mukasachenjera nevanhu ava handiti makona tinovada vanhu ivo vaya nekuti munouya matambudziko akasiyana siyana muno but we need people vane zvese zvakakwana all requirements zvese zvatinoda isa matsamba ako apa tinomutsvagira basa pamusoro edaro ini ndauyawo nenyaya yangu pano nhasi muburikidzwa nekufirwa nemwana ane 2 weeks ari pasi saka mukwasha patikaviga mudzimai wake akati ndoda kufambawo tinzwei kuti mukadzi wangu chakamuuraya chii ndobva wasimuka nanatsano vavo ndobva vaenda pavakaenda papingo kumaprofita ndobva vaudzwa zvavakaudzwa kunzi muine jira dzvuku toda kuponda munhu akaita sei akauraya mudzimai wangu zvosvo mukwasha akadzoka ndobva vaya kuno kuchegutu ndobva vazodzoka vatsvaga jira riya vakasvika kumba kwangu kadoma ndokurara vakaita mazuva maviri variko vachimirira muswe vanga vanzi vauye muswe Friday Sunday achazoti Sunday Friday saka vadaro ndobva vati isu takuenda kupi kwatakaudzwa kuya kuti tinonzwa tinopesana tinzwe musoro nyaya akauraya mudzimai wangu ini ndasinganzwe zvakanaka semunhu akabva mukufirwa vati nyama dzangu dzokurwadza endai ndokubva vaita sei vaenda zvanzi akunotida mai vemunhu kati avaendai munondimirira musikana mukuru uripo plus mai vadiki variko onda sei munondimiririra ini nyama dzangu asanda aright ndobva vasimuka ndobva vaenda tagara ndobva ndazonzwa mukomana auya ndichitogeza vasikana vangu vasiya mabhegi kumba kwangu zvanzi ndatumwa mabhegi nanasisi natsano takuenda kupi takudzokera kuchebu ndikati kona vaimba mafambira yamira sei havana kuda kundibudira pachena pavangoti muprofita kuti angataura zinganzisike angataura dundu saka munhu avo vasvika iko kwapingo kumuprofita uya hanzi wakatambanudzwa jira dzvuku ndokunzi munhu wese pinda uchijamba toda kubaya munhu akaita sei da kubaya munhu akauraya saka mushure mekujamba vanhu hazvinei ndianzi akabudirwa here ipapo achitaura nhau dzake dzekuti ini ndini maiguru venyu akagara anzi pajira riya vamwese vadarika vapedza ndini maiguru venyu vandokubvunza maiguru vapi zvanzi hamundizive here zvanzi aiwa toda kunzwa kuti taurai nesi kuti maiguru vana maiguru vakawanda zvanzi maiguru ndini maiguru venyu nachi ndakauraya ndini ndakadya mwana wangu gamu ropa rake riri mudende ndine dende riri pasi pemubhedha rakatozara ropa endi vana vese vari kuteera gamu vese plus inini hazvinei ndakanzi ndini second plus vana vasikana vanadhi vese vari kupera kufa vada kuvadya vese dende rangu ratozara ropa izvozvi tafadzwa haufa wakazvara iwe kana kubata mwana gogo vari kurwara kutaura mai vangu nini gogo vari kurwara vari kuplot uku vada kudyiwa futi neni naji kuvaurayira imba iri kupi iri kuchegutu saka ndoni yacho yakaitika kumaposto pamberi pemukwasha munhu akafirwa nemukadzi akatora mashoko ekuti ndakadya mwana ndoda kudya futi gogo ndoda kuuraya gogo futi wekuploti kuvaurayira imba pamberi pemukwasha nangodai zvaitaurwa pakazopani ndozvakuisa kudara chokwadi zvokuti pane munhu azosvikirwa atadza kusvikirwa kuti atadzise nduku kuti dzisapinde mumusha onosvikirwa kunotaura kuti muroi ndini hazvinei ndeukwazvo tudzei anachandoziva tangomvese mhuri vataenda ina anachandoziva kana wanchandoziva kana anomboziva pana mhuri dzachona dzakanga dziri kwekoko ndedzipa mai pane vari kwere pano
Vesa varipo vesa. Ndiani akashinga anotibatsira nemashoko? Taurirei. Pamusoro eda ini ndinoitwa Lori Mudhara. Ndakaenda uri musi weSandi kumaprofita ikoko. Mushure mekunge ndatomboramba ndichiti nhau dzemaprofita ena handidzifariri. Maprofita anoparadzanisa mhuri. Saka Mukwasha bamunini ndini nemunini akashayika. Bamunini ndobva vati ndokumbirawo ndoda kumbononzwa chakauraya mudzimai wangu. Ndobva ndati inini kuti ndiregedze kuenda regai ndingoenda ndibatane navo nekuti zvinozoita sekunge ndine zvandinozivawo ndikaramba. Regai tiende. Saka takabva taenda tikasvika mama ava vadiki munin'ina wamama varipo nemusikana uyu varipo ikoko. Uyo wagarapo wagari musungwa here. Yavo nyaya ndei. Ndiyo vari pamwe nemwana. Pane munhu wanaitaura kati ndonongo zvakazodai ndizvo zvamataura. Ivo vaitiwo chii? Handisingazivanga varipo. Ndobva saka sekuru ava hanzvadzi yamama vanga varipo. Vakomana ava hanzvadzi dzangu ndokutanga kuenda vanga varipo vari 2 ava. Mukwasha wana mama murume waushu vanga varipo. Ari kupi? Okay. Saka Mukwasha wemuchakabvu murume wemuchakabvu ari kupi? Akaenda kumasviko. Akaenda kumasviko. Nonzi Lori. Akaenda kumasviko ndo. Akaenda kumasviko ndo kune vabereki vake. Saka muprofita uyu vakambotanga vachiita zvavaita ndobva vazosumudza mama ava. Zvikanzi mai ndiri kuona mune misodzi mumatama muri kuchema kaimimi. Zvikanzi chokwadi. Mauya nani mama ndobva vasumudza zvikandi vauya nevana vangu. Tikabva tasumudzwa tese. Nehanzvadzi yangu ndobva vasumuka. Vakwasha ndobva vasumuka. Kukanzi mai mimi ndiri kuona mumusha menyu mune murume arimo mudhara arimo mumusha menyu. Ari kuita kubatana pamwe nemumwe munhu wamakambofambidzana naye. Akonzeresa nhau yekuti mwana uyu afe. Ende ndiye ari kukonzeresa nhau yekuti vamwe vana ava vazotevera. Ndaona mapera vana vese vapera vasikana vana venyu vese. Uye aenda ndiye avhurira vamwe. Saka vachiri kudaro zvikanzi mauya rine zvatakataura. Saka vanhu ndopa vakabudisa mucheka wanga vataurirwa kunzi wauya nawo mutsvuku. Ndobva wawaridzwa. Ndoda kunzwisisa mucheka waizobuda imimi pamakanga makuenda kune vamwe vakambenge vatoenda vega ndivanazi vekusaidhi renyu vakanga varipo Mukwasha aripo hapana chakaipa idare rakachena right pabudiswa zvakanga zvinzi uyai nazvo ndokubva vati bayai toda kuti mubaye munhu akazviita toda kupondera munhu musaka ndo mashoko avakange vaudzwa mwezi wacho uri musi weFriday uyu wanga waSandi. Toda kuti tibaye munhu akadii akazviita. Tikabva tabaya saka vaitibata tsvimbo mumwe nemumwe tichibata. Pakazosvika uyu munin'ina wangu achibata tsvimbo akabva atanga kubudirwa. Zvikanzi chiuyai mubvunzi nyaya yamamuchida kunzwa pano nemuprofita uya. Chibvunzai mega mubve maziva munhu akaita sei akaponda munin'ina wenyu. Ndobva tanobvunza kune munin'ina uyu achibudirwa. Tikati ndivani? Zvikane muprofita mubvunze musatya. Ndiwani? Uri kudei? Zvikanzi hamundizive here? Ndini maiguru vake. Maiguru vake vekupi? Zvikanzi ndini maiguru vake hamundizive. Saka pakazosvika hanzvadzi yangu iyi. Ndobva abvunza zvikanzi ndiwani? Maiguru vake ani? Zvikanzi iwe tafadzwa haundizive here? Ndini mai vako. Ndobva tati mai vako ani? Mai vangu vana ndikozi vese tinongovadaidza kuti ana mama namama. Mai vako vapi? Ndini naje. Mai vako iwewe haundizive here? Iwe Lorini nachipo kuya kuzondifumura panapa. Mauya kuzondifumura iwe. Iwe Jeni wauya panapa iwe hazvino wakangwarisa stereki. Ndindakatodya gamuye ndakatomudya kuri vamuchakabva. Ane 2 weeks ashai. Ndakatomudya dende rangu ratozara neropa izvizvi. Ndakatomudya iwe hazvino wakangwarisa ndiwo kutevera. Ndakatokudya. Ndakatokuuraya vese vasikana ndakatovadya. Chero mai vari kurwara kumusha ndoda kutovadya mai vavo ndoda kutovaurayira imba. Ndoda kutoitora imba iyoyo. Mese hapana zvamunondiita. Iwe tafadzwa ufe waroora iwe ufe waita kana mwana. Hamuna chamunofamba ita mukabata mukabata. Uya rapo. Hauna musikana here?
Rora nyadzise Satani. Usaporomote rora musikana wako tonyadzisa Satani. Okay. Saka madzibaba pataurwa pakangotaurwa mashoko evawo ndakabva ndabva. Ndakutotanga kufunga kuti chii chiri kuitika chakadai so hatichanzwisisa chokwadi. Saka inini ndakabva madzibaba vatoona kuti munhu uyu ameno kuti vakaona kuti ndabatikana nezviri kuitika nekuti ini nhau dzemaprofita ameno ndobva vati kune mubvunzo here nenhau idzi zvinhu zvenyu zvakuda pachena kaizvi nemadzibaba ndobva ndati chekutaura handina pari zvino asi ndichazotaura ndozvandakaudza madzibaba evako ndobva tanogara namama vandikati inini nhau idzi ndosaka ndandisingade kutsika pano zvachose handitodi zvachose vanhu vandihotipota ndisvike pano handidi nhau idzi tikatanga kupopota nemunin'ina wangu tiri pamasowe ipapo zvodaita taida tosumuka kuenda vakomana vangu vatoriwo nenamati ava vaifanira kuitirwa ndozvakazondotigara saka zvapera sekudaro takabva tabva isusu ndobva tadzokera kumusha chechi yacho yapera muprofita haana kuzotitsanangurira nhau yake chaizvo kuti zvakakunyambofamba sei ndo mafambiro akaita nhau yacho tiri kumasowepo. So muroi makabva mamuudza kuti yadya mazai ayo kuzvazvaireva chokwadi. So isusu mutemo wedu pachivanhu munhu akangove munhu chete anokonzera kusagadzikana kwezvinhu mumhuri kana kupatsanura nekuparadzanisa vanhu vana vanyamuri munhu iyeye haafarirwe nezvo. Basa redu seumambo ndere kuona kuti mhuri mumusha dziri kurarama dzichifara. Ukaona paita munhu manje anenge azonoita nyaya yekuti anoda kunoparadzanisa vanhu, chiprofita ichocho charamba nomambo. Saka toda muprofita ave musungwa wedare rino. Handitika asi handisi kunyenyeredza. Uyo ndiye akanga achitaura mashoko anga achitaurwa. Achimirira kuti anenge aripo uyo atouya kudare imombe newaini. Kunanga munhu uroi automatically imombe newaini. Waini kuna mambo, mombe kune munhu wananga uroi 400 years. Ndapedza neuyu ndikuda mupostori. Mupostori neuyu ukama hwavo hwakamira sei. Mukwasha murume wouyu ndeupi. Tiudzei baba, mupostori ari kutaurwa munomuziva? Munomuziva sei? Inini mazuva andoita mupostori ndekudaiso. Inini chechi yandinokuda. Yes. Zvina mashanana. Yes. Imimi manje handichatoda kutoenda mberi tozorumukwacho kupedzera ndakupinza pasina unako. Ndokuda uyo mwana wavo. Nyaya yese iyoyo iyo manje. Ndokuchechi kwavo. Ndo vachona manje. Sei ndingaende kumupostori wandionamata inini. Kana nganga yandozivana nayo inini. Tichida kuita zvinhu zvemumusha. Una zvinhu zvakadaro. Wonosvika yodyowo kuchechi ikoko. Wakunobudirwa. Une mudzimu here? Ane mudzimu here mudzimai wenyu? Anoprofita. Haana kubudirwa. Akaita sei? Vanhu vakaita izvozvo vari mambo wavo. Sisi vavo vari kukurukurawo. Pavakabatawo vakadonhawo vakasitikawo vakatadza kunzwisisa kuti chichadii. Vakataura here? Aiwa havana chavakataura. Kustika vakastika. Nejira iroro Rege chizikamwa handimurembisa zvamune muchiretserera mumachira enyu. Isu kutaura munhu akataura pamuromo pake pachibuditsa mashoko kuti ndini ningi dzakazodai zvikazodii. Iyeye akanga achinanga munhu uroi imombe nehwai. Hwai kwamambo, mombe kumunhu akanzi umuroi. Tinoda mupostori pano. Madzibaba anogara kudai uchechi 5 star wanosoro. Vomtuka mumutaura kuti munhu washe wanzi namambo ngezwa tanga taita kubudiwa kudai. Tiri kumuda nematsamba ake ose akakwana ebasa raari kuita rechipostori rekutoparadzanisa mhuri yangu mumusha. Ndomadhira anoita mariyo. Izvozvo zvokuzonoparadzanisa mhuri yangu mumusha. Vanhu vafirwa vari kuchema. Wotanga kuinesa hondo muvanhu vari kuchema. Munhu akauraya mwana wakachimuurayirei. Mukwasha uya manje ari kuudzwa kunzi mai vatona vakabereka ndo vakadya.
abva atotsamwa atoenda kumusha kwake. Aigara kupi ngwese? Kwacha aigarepi? Anogara kuSouth, aigara kuSouth weSouth. Saka Anditi makwara. Saka mupositori panapa tichamuitisa mashura anotiudza munhu akaita kamunhu pano musi wakewo. Ndomuda after 14 days pano mupositori. Mese mune muri pano. Ndokatakamboenda kwaonekwa munhu akarirwa. Kwapingo. Kufura papingo vambwa muzvezvo moita Ndiko. Pakati Pingo neBrimton. All right. Anoona tikasvika pakanzi neHanda Estate. Right side. Right side. Panoitwa nezvii? Pamai. Tongoti so. Hakuna munhu anotogarika mani magarikiro ewainisowe tikada tiriziva. yarikana mupurumtonuka Munhu akatozvigarisa paanoda kutozvipa pekugara. Unonzwa kuti pasowe rani sowe racho. Sowe rinounza runyararo muvanhu vari kuchema. Angadai akangoti apa pano apa munhu ari kuchema regai tiite zvokuti munhu akauraya munhu abude. Handiti vobuda amai ava movaona mese kuti ashuwa vega pataurwa nyaya yekunzi regedzai ndiite maitiro angu munhu akauraya munhu adi abude. Paitwa zvaitwa hapana kunyangwa munhu wobuda oenda ega. Ndo un'anga hwakanga huchiitwa nemadzitateguru edu kare. Ndo upostori hwakanga huchiitwa nevakanga vachihuita kare. Chitema ndicho ngachibude kwete kunanga munhu uroyi. Ukananga munhu uroyi yani mukatorwa adzimai venyu avo ezvino so vakatorwa neuyo mukatora demo mukatemwa munosungwa munoenda kujere muchisiya adzimai vari kumba vatorwa vacho ivavo. Saka ndo nyaya yacho ava pavakanobatiswa nhingi yayo tsvimbo handiti aiziva iye kuti vachataura. Akadii kuzvitaura ega ariye munhu wamakanga maendera kuti akubatsirei? Ndokumbira kutaura hangu Taurai. inini maonero andakaita pakuzosvika vanhu ava vazonga chokwadi kubva kuprofita. Idzwaka usataura kuti chokwadi. hatidi kutaura takatonga Saka ndachikurambidza kutaura. dzakawanda muno shamwari dzemakoto munhu anotaurwa Ane tsamba here? ugama apa akakuitira mashura vataurirana so Nai musa ningi ndajaira sekitari wangu. Impamombe. Tiri kuda kuti titaurirwe neuyu murume uyu. Ane tsamba here? dzokudanga vanhu uroyi Inini papo handinoziva. Wai muchitevera vanhu vamusingazivi? Munochekaniswa ukama nehama dzenyu mukasachenjera nevanhu ava. Handiti makona. Tinovada vanhu ivo vaya nekuti munouya matambudziko akasiyana siyana muno. But we need people vane zvese zvakakwana. All requirements. Zvese zvatinoda isamatsamba ako apa. Tinomutsvagira basa. Kana paita basa munhu handiti semhuri yapirwa mopesana kana toda kutsvaga chakadya munhu awo mawirirana ningi svikai kuno musi wakati handiti tine basa renyu varume tinosangana pano musi wa30 handiti muchingosvika tototora munhu pane vamwe vatakamboita izvozvo panapa tikanyara handiti uroyi unorambwa ubvumwe handiti asi unokuda ini baba vangu vanobereka inini. Baba vangu vanobereka ini. Vasati vafa. Ndo vakanga vane uroyi hwokuti vaidada nawo. Handiti ukafamba ukoso kuti uya uko ukati kumberi kwangu kwaita munhu. Handiti ka? Ukata iwo uti norega ndihwande kudai. Vakabata shizha remuti, chero muti uri padhuze pawo kubata shizha kudai. Iwo dedzera kuti aiwa mpamombe ndini ningi weka. Hati waona uroyi waidadisa ko. Wafambe woti munhu ari kuya mberi kwangu ndoda kuwanda. Pawawanda iwo kuti so iwo dudza wega kuti ndini ningi. Handiti haikona uroyi hwokudya vanhu. Uroyi hwokuuraya vanhu. Hwokupa vanhu zvitsinga nekudii. Hakuna anohuma. Handiti but haugone kutaurira munhu kuti iwewe uri muroyi usina gwaro rinokutuma kuti ungochiita izvo. Handiti mupostori ndiri kumuda pano musi wa30. Musi wa30 I think tizozvo chaiko. 30 ndorimwe dare ratichaita tabva 16 tozouya musi wa30. Musi wa30 kune vanenge varipo nemhuri dzese dziri mbiri
kune vamwe vanozoti tunoenda kumabasa kunana South Africa kupi handiti ngavaende zvavo kubasa. Nyaya yedu yabuda pekutanga handiti avo vanotoenda kumupostori wavo vanosvikomutaura kuti amene munovati chii vamwe vanonzi vana mambo kumachechi anosvikotozipota kuti yanondibata nyaya ndanobatwa kweunzi zvandakanga ndichiita iye atotaura kuti handizvizive zvandakanga ndichiita handiti of course anogona kukasira handiti but tinotaura kuti lauda speaker yakanga ichibuditsa zvakazvitaura ndii pamuromo pemupenyu waripo handiti pakuda munhu anomudhifenda mupostori nawo ndiye avabatisa tsvimbo achiziva kuti pachataurwa ndaanotaura dai akati muroyi achataura handiti dai akataura kuti muroyi achataura ndokuti ndorubatsiro rwataendera pang'anga ndorubatsiro rwataendera pamupostori kuti tibatsirike tese tisanangane inyaya yekusada kunangana handiti vanhu tine problem yekuti tikafunga kuti nhingi aita a better life amuroyi handiti mapawa tese munhu akaita upenyu hunenge huri nani but tinenge tichiziva nhoroondo yemunhu kuti munhu uyu tararama naye anga achingoshuphikawo sezvatino ezvino so muchiri makanaka nokuti hamuna zvamuinga musi wamunongonzi mavaona akatenga Honda Fit mamona ane X-Trail mamona ane GD60 matove muroyi handi mapona matove chi matove muroyi saka pamunenge maamuroyi manje ipapo padii aipa patoshata saka munhu iye ega abata tsvimbo akutiudza kuti ndini ndakadya munhu ndini ndakazodai ndikazodii tikatsvagere kuti munhu haana kunanga munhu muroyi ihuroyi iwe wanga uchitaura ndiwe nemuromo wako zvanga zvichikutaudza isusu hatigone kuzvivheta kuti anga achizvitaura pamweya here anga achizvitaura pachiya izvozvo aiwa anga achizvitaura ndiani ndeuyu ananga munhu uroyi mombe nehwai kwamama mupostori tiri kumuda musi wa30 imama imi munoisa mari mudare medu rekupa mupurisa wedu onosunga mupostori tiri kumuda panapa musi wa30 nhasi ndongoisiya ipapo nyaya yenyu